Kanditerera zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter bobojani spana simbi inodya dzimwe simbi. Nhasi ndanga ndambofunga kuti ndikwire mukati megomo, asi pandakwira mukati megomo rino ndichinotenderera mune zvinhu zvakawanda zvandishamisa zvandipa nekunofunga. Munoziva vazhinji vedu kuti semuhari izvi inobikirwa sadza kana muriwo kumamisha kuti munhu akwanise kudya. Semuhari yandakabata izvi inoshandiswa zvakare kumwirwa doro. Semuhari yandakabata izvi inoshandiswa zvakare mukingdom of darkness nevanhu kana vachinge vafunga kuti vakusungei. Uri kuona mudikani pandiri panapa pane gate riripo rakasungirirwa pamuti. Ndinogara ndichitaura kuti vanhu vakawanda muri kufamba asi makakwidibirwa mukati mehari. Kusungirirwa kwakaitwa jira riri apa nezita remunhu rinenge riri mukati munhu. Munhu yaanotenderera agoenda kwese kwaanenge achienda but hapana chaanoita. Ndo paunoona kuti mukurarama kwako unoramba uchingotenderera uchida kunge munhu ari kudzungaira panzvimbo 1. Nekuda kwekuti pane munhu anenge aita utsinye akanotora zita rako akanokusunga akakukwidibira mukati mehari. Ukaona munhu anokubatsira oramba zita rako rakaiswa muhari, hari iyoyo isina kupunzirwa pasi, woziva kuti munhu iyeye ane utsinye newe. Ndinogara ndichitaura kuti inini I am an altar breaker, I do clay pot breaking anditika. Kureva kuti pandiri kunopunzira hari pasi, kana zita rako rakakwidibirwa mukati mehari uri kufanira kubuda imomo. Kana wanana yako yakakwidibirwa mukati mehari uri kufanira kubuda imomo. Kana business rako rakakwidibirwa mukati mehari riri kufanira kubuda imomo. Mudikani vakawanda vakanditarisa mukati mezuva ranhasi makakwidibirwa mukati mehari. Munhu anosvika pakunosungirira apo osunga mapfundo kuti nyangwe dai ukaenda kupi hapana kwaunoenda. Unoswera uchitenderera asi wakasungwa makumbo nemaoko. Uri kucha mudumbu nemusana zvese hapana chiri kukuitira mukati meupenyu hwako. Vakawanda makanditarisa mukati mezuva ranhasi asi vazhinji venyu munoona here kuti semugomo ratinokwira tichinosunungura vamwe ndo semugomowo wakaipa raari kunokwira achinosunga nekunokwidibira vanhu mukati mehari. Kureva kuti munhu uyu kwaari kana akasungirirwa pamuti akwidibirwa pasi, munhu iyeye anoedza nepese paanogona. Kana iri wanano yakatosungwa ipapa, wanano iyoyo munhu angatenderera akaita zvipi, unonzwa nekuhurirwa nemurume, unonzwa nekurohwa nemurume mukati mewanano imomo. Kana riri basa unonzwa nekutenderera nekuti wakakwidibirwa mukati mehari ukabva wanosungirirwa pamuti. Vazhinji muri kurarama malife ane malimitations, life ine boundary yekuti wakatoisirwa tambo wakasungirirwa kunge dongi rakasungirirwa. Dongi rakasungirirwa rinotaurwa kunzi unofura zvako asi haufurire kumberi, unoramba uri panzvimbo 1. Makaisirwa maboundaries mukati meupenyu hwenyu. Vazhinji makanditarisa mukati mezuva ranhasi mabusiness enyu akaiswa mukati mehari akakwidibirwa sehari iripo izvi. But business rakwidibirwa mukati mehari rikabva ranotaurirwa kunzi hakuna client 1 inouya business rakakwidibirwa. Ndofunga kana wakanditarisa pane huku iripo yatoora iripo apo izvi. Pane huku yatoora iripo apo. Anditika pane huku yatoora iripo apo. Kureva kuti mudikani pauri kutaura kuti inini ndakazorora. Mukingdom of darkness vanhu havasi kuzorora. Vanhu vari kuenda kuma extremes ekutaura kuti pandiri kunodeura ropa rehuku mudzinza menyu ngamufiwe 1 by 1 gore rega rega risati rapera. Muri kuviga vanhu vachifa nemaaccidents gore rega rega risati rapera. Muri kunoviga vanhu vachifa nematsaona, vachifa nekurwara nemusoro. Munongonzwa kunzi aita BP, munongonzwa kuti hanzi munhu astroka, but dziri mhepo dziri kunobatwa mukati memadzinza. Mweya yeushereketwa, mweya yeurombwa iri kubatwa mukati memadzinza amunobuda. Muri kuona vana
muchienda kuvarume vachidzoka muchifunga kuti idambe, asi vana vari kutoshandiswa nezvikwambo mukati mekurarama kwavo. Vanoedza nepese pavanogona kugezawo kupfugamira varume, vagovaedza kuvaitira zvose zvavanofunga kuti maybe zvinochengetedza murume, asi nekuti mazita avo akakwidibirwa mukati mehari, pakadeurwa ropa rehuku pasi, vanoramba vachingotenderera panzvimbo 1. Vana vako vese vakadzoka vakaungana pamusha. Mukore watakurarama vamwe vanogona kutadza kudzoka pamusha, asi vari kurarama vachingoloja, asi vakadzoka kubva kuvarume. Vazhinji venyu maclients haasi kuuya, maissues ekubleeda manzwa navo, nhengo dzenyu dzakasungirirwa pamuti dzikabva dzanokwidibirwa muhari. Pakanoitwa mhiko, pakataurwa kunzi kunyange ungaenda kupi, asi nhengo yako kana washaya asunungura apa, hapana kwaunoenda. Vadikani, makanditarisa kubva kumativi 4 enyika. Ndinonzwa tsitsi, ndinonzwa urombo hwakanyanyisa. Pandakwira mukati megomo rino ndanzwa kubatikana zvakanyanyisa. Ndichiona hari dzakakwidibirwa pasi, machira matsvuku akasungirirwa pamuti. Kureva kuti kukura kuri kuita muti uyu ndokukura kuri kuita dambudziko rako mukati meupenyu hwako. Mudikani, dai zvaibvira Mwari vaikubatsira, nekuti vakawanda makanditarisa, asi madestinies enyu akasungirirwa pamiti. Madestinies enyu akakwidibirwa mukati mehari. Handizive kuti uri kundiona uri kupi mudikani. Zvichida iwanano yanetsa, zvichida ibhizinesi, zvichida vana chaivo vavakabereka vari kukushungurudza, zvichida mabasa ari kunetsa, zvichida mapromotion ari kushayikwa, zvichida manzwa nekufirwa, zvichida mashungurudzwa nezvikwambo zviri kuisa hembe panze, vana vachingofa vachishayikwa mukati medzinza, mweya yengozi yakabatwa mukati medzinza renyu. Kana vari vasikana muri mayelobhoni, muri masalad, vamwe venyu muri mablackberry, asi kuroorwa kuri kuramba. Handizive kuti wakanditarisa uri kupi. Vamwe mane maproblems emututu, misoro inotema zvisinganzwisisike, mune maproblems ekufambwa mukati memiri yenyu, munorota muchitwa vakadzi kana varume kuhope, muchitorota bonde, kurota muchiyamwisa vana musina vana. Vamwe venyu munobuda mikaka pamazamu musina vana vamuri kuyamwisa. Vamwe venyu amubve mumapurisa. Vamwe venyu pamunoedza kuita madues ese anongoflopera mukati memaoko. Paunenge wakufunga kuti ndasvika, zvinhu zvinobva zvangotsvedza mumaoko mako. Vazhinji makasungirwa zvipo zvenyu. Kune vanhu vari kuita mari nezvipo zviri pamuri, vari kushandisa zvipo zviri pamuri. Mudikani, huya ndikusunungure, huya ndikubatsire kuti nhau dzako dzigone kugadzirisika. Shalom.